baby. Nitoro masocks yangu utonoro. Nda masocks ndafane chando. Okay. Shoti masocks wakadai wedu tisingatombodziye kana nga1 tinotonora. Beba mwana, wedu zvanokurwara tosanduka toshota makumafanize docheni masocks wakadaro. Aiwa, hazvimwe zvinhu wedu weka. Naiwe chikutopfigira masocks anopisa dado nditsve ndife andikaurore mumwe mukadzi. Ndotozviona doto ndini socks api? Ndakazviona kuna maplans ako aundide kuko autombondida kuko dotorora mumwe mukadzi wewe. Ndizvako zvishamwari. Saka unondide sei nditsve manje? Ndizvako. Kuku is not fair kuku take good care of me kuku ndikurwara. No, utete wangu nini? Aiwa. Aiwa, ndinoda kuwafonera chitanharo.